This is your Buddha TV, Hakudi Masifi, Sly Media TV, and this sport and dream street in the zone and up a news in Daka wonder name of Vusi. Sly Media TV, man, they change my dreams. Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media, Sly, oh yeah, Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwarara mangwana rakanaka. Sly au ya Sly Media. Makadi zenyu muri Zimbabwe kufunga ini munondiziva tonzi lakika pia director wetunje Amakos investments nas zora nas tine festive season promotion ya tukuita yetunje Amakos change tichibudisa mudziyi akato one day maprize ari kuinwa anosvika 20 kusanganisira ma kitchen unit, ma wardrobes, mapoto atingazvipedze tikazvitaura. Saka iko zvinezvi ndo mutambo watamirira kuti unge uchitanga kuti tione kuti ndiani akane manzi ake kuzviminira. Tiri kuno kumaisendera pano pabhindura, tiri pano patunje Amakos end of year promotion. Aiwa tinenge tichipa zvakasiyana-siyana panguva pfupi yapfuura itapa avo vanorarama vari pasi pekuremara ma-Christmas hampers. Iye manje apa takuchipinda padraw yatikaunganira pano zuva ranhasi uri musi wa18 December 2021. Tiri pano patunje Amakos. Zviri sei muri yeZimbabwe? Sezvazviri aiwa muri ngozviona kuti live and direct muri Zimbabwe, live and direct anditika zviri kutobuda ipapo. Saka iwa nsingarebese munamato sadza richipora paipaenda mbotaura paipaenda kataiwa tichatangira panumber 20 nekuti mibayiro yangu inini yakati one day anditika yakati one day zvekusvika kunumber 20. Saka so far regai nditaure mudziyo uri kuenda nenumber 20 imela mind plates. Anzi mela mind plates imhando yemaplates ekuti kana akadonhedzwa nemwana mudiki chaiyo haitsemuke. Saka pari zvinapa regai titsvage mumweni zvake angakwanisa kunge achitinhongera tiketi redu rekutanga richi number 20. Right, vanzodzi vongori papi vambondisarudzira nokuti muropezero mangu taiwa ngoma LC vari kuita favor anditika right. Gwekwerera ndiyo ndaona akatosimudza maoko kudhara anditika muchirimo kwacho yakuno tapinda anditika mibayiro iyi yakanangana neavo vainge vakakwanisa kunge vachitenga zvinhu $10. Right mukoma mungakwanisa henyu kubatisa mwana kuna mai vake? Right. Da kuti muende pabhokisi rirapo, vari kukuchuka. Right officer, vavhurirei number 20. Right, vanzadzi piwa chinanditika right zvakazanasa radio tunje piwa chimwe chete zvacho chekuti right nonga chaunoda mudishi radiri maita basa vatore 1 caps maita basa. Right, na tichiri pa number 20 papa ndopi zvakare momwe angakwanisa kunga chitisarudzire. Right, amai vakarukwa anzinonzi chisi vauchirimoko. Right, svikai henyu pabox. Right, ripirei gods. Tiri kuzoona ofisa uri kukuchuka zvaizvazvi. Right, da kuti mudzikise ruoko rwenyu amai zvinyoronyoro muchitsvaga bepa rimwe chete. Svikai pasi chaipo muchibvondora. Right, aiwa taona vanhonga zvakare vakomana. Right, uyai nari kunotoni. Right, regai tinzo kuti atora number 20 ndiani. Regai tiona kuti atora number 20 ndiani. Mela mind place. Right, number 20 ina Alice Maseve. Phone number 0784 593 104. Alice Maseve ndiye akwanisa kunge achitora number 20 yedu yekutanga. Alice Maseve address regetedza mbombata parunare regetibwedza mbombata parunare. Right, sileke mbonsimudziro changu titsvaga kuti tingambate sei aiwa zviri kuitika live. Right, Wallet.
iri kuringa nditika simudza ichiri kuringa inenge yakata try zvakare right regeti yonde panumber 19 regeti yonde panumber 19 aiwa zviri kuitika live muri Zimbabwe musi wa18 December 2021 right amai musati maenda uye munhonge chinhu chamunopfeka mudish zvanzi makorokoto nasarodi vetunje amakosi right aiwa vachena right number 19 ndokopakasununguka zvakare ndimbotsvaga aiwa wende uno right mukomatunje imbonisa mudzirewo mukochete zvangu anzane hembe yeredhiyo right muchirema kwachuya sezvo zviri ndirastandidika right ndiri kuona ofisa vakuchikucha right ofisa right vavhurwa dzikisai ruoko rwenyu runyoronyoro bvondorai zvakare neruoko iroro musati mapika sanganisa aiwa vanenge vabudirira vadzura rimwe chete right weyenaro kuno right rege tione kuti panumber 19 yatorwa nani Maumbe Hilton 0716 148 542 7374 Chiwaridzo 3 makorokoto kuna Maumbe Hilton wakwanisa kuwana number 19 tione mudziyo wacho awina 65 liter bin aiwa makorokoto anzi wawina 65 liter bin Hello? Muri kupi? Right, aiwa makwanisa kunge muchiwana number 19 kubva kuna saira vedu vekwatunje amakosi mubairo wechi number 19 muri padhuze here muyakuzotora mubairo wenyu right kurumidzai mutore mubairo wenyu Maumbe Hilton ndimaumbe Hilton anditika right yakata aiwa azwanira mubairo wake uchi number 19 anditika right rege tichidzika zvakati kukwidza number 18 rege tichike panumber 18 right mukoma musati maenda anditika torai chamunokwanisa kupfeka makorokoto kubva kuna sara nevetunje amakosi avo vanotipa midziyo yemimba yakasiyana-siyana kuburikidza nendiro makapu right mukoma twinji mutsvagirei zvakare wechi number 18 right tiri kuona kadona katiketi dzorerai zvakare iwo yawo amaendayo right vari kuzungudza ballot box right ndiri kuona vanenge vavhurirwa vakunyika ruoko rwavo pakati vari kunyatsa kusanganisa vari kunyatsa kutsvaga ndinofungidza kuti vanenge vari wana vadzura right vena ari kuno right rege tinzwa kuti ndiani uyu number 18 ina Marvelous Zakaria 0779 946 192 Greenhill Marvelous Zakaria toti makorokoto kwauri Marvelous Zakaria wakwanisa kuwana mubairo wedu uchi number 18 flaski makorokoto kwauri rege timborere runare tiona kuti zvakamira 1-1 anoresponda here anzi asipo hapo zora nansi pambairo yedu yekutanga right tichazomutraya zvakare Marvelous Zakaria aiwa zvanira mubairo weflax right
regati chenda pa number 17. Number 17. Right, amai mzodi maenda chora icha mnakwanza kupeka mdishi. Number 17. Number 17. Number 17. Right. Jani mungu akasini kukashakare. Kama tunje sabu zile mwechete zangu. Akasini kuka. Baba wani t-shirt. Boxer na simu zikoragu choko. Right. Nyikairu kwa mbichana. Aiwanyika ipasi chabicha. Aninga ita mwanza ipapo. Aita mwanza ndizwandi tika. Regeti ono tipaka mirazei. Number 17. Pane washen, pane mbairo washen basket. Number 17. Pane washen basket. Anzi Grace Nunji. Grace Nunji. Makorokoto kwa uri Grace Nunji. Number zichitupa 48/052387 E48. Number zichitupa 0775 189 139. Runare raja rukuramba. Regeti chenda pa number 16. Number 16. Akasinunguka mumwe. Zare akasinunguka mumwe. Zare kati one day kwa number 1 kushika ku number 20. So papa number 16. Number 16. Right. Ileti Joao. Charlotte Joao and number 0714 407 344. 0717 407 344. Right. Ayi watu wote makorokoto. Kuna Joao wina Veg rek aditika keke katroti tesa matomatisi tesa zakawanda zviyanditika iri kumboringa izvo. Hello, ndi Joao ere muri kupi? Munokwanisa ere kumhanya pa mashops edu ekwatunje pano pamusika mutore mbairo wenyu mawina Veg reki. Munokwanisa kusvika pa mashops edu ekwatunje ere mawana mbairo we Veg reki. Manyai mtore mbairo wenyu vanzvadzi makorokoto kwamuri. Uyene chitupa. Right. Ayi watoto makorokoto kwa uri Joao wanditika wakwanisa kuona Veg reki. Right, tapa number 15. Number 15. Ndisarudzirewo mwechete zvangu. Namu. Number 15 ine mbairo we 3-piece pot. Number 15 ine mbairo we 3-piece pot. Right. Vaoniwa. Shika yenyu mama. Right. Chipokotere pita namba 0 zinoti 0787 377011. Chipokotere pita regetinzoti tinombata here. Makorokoto kwa uri chipokotere pita wazwana mbairo we runare rwacho rukuramba chamtraya time anditika aiwa zvikitika live muri Zimbabwe. Right, tiri pata svika pa number 14. Mbairo wechi number 14.
une grass set right ndoshazana apa emanje ndinda kunhonga nditika ndosazana right mama vane maski ndangodira kuti makapfeka maski vamwe nyaya vanopfeka maski anditika svika henyu ndika remember corona iripo ngatipfekei mamaski anditika right aiwa zviri kuitika live muri Zimbabwe. Dzokererai zvakare, tiketi racho harina kunyorwa. Dzokererai zvakare. Kuda kuenda iri number 14. Glass set. Glass and set glass anditika reketwa kuti zvakamera 1-1. Lilian Veremu number 0 dzinoti 0782 129 154. Makorokoto kauli Lilian Veremu. Ari kutora chiwi Lilian? Ari kutora chiko Lilian? Number 14 12 piece glass set. Lilian lemwedwe. Ari nare rwake ruri kuramba. Aiwa ticharamba tichimutry anditika right pa number 13 right vanzats ende munononga number 13 right number 14 irikuenda ne Otima set right ndikuziona security officer kurunga ruchakocha right ndirikunonge zvinenge zvaibva right chigadzika izveni right taise excite ikai ruoko ruzvinyoronyoro vari kupundura number 14 dakunoti number 14 Otima set iri kuenda nani number 14 Otima set iri kuenda nani tora henyu chamunokwanisa kupfeka mama Antana Chichacha number 0 nari dzinoti 0774 898 838 0774 898 838 Antana Chichacha right kana ruchiramba chamutraya zvakare kana ruchiramba chamutraya zvakare chamutraya zvakare number 12 right tapa number 12 right number 12 rikuenda ne 4 piece color block pots anditika right ndiani mumwe vanza chimbosarudzai tiri pa number 13 anditika color block pots tiri kuya makorokoto kuti avo vari kubudirira kuwana mubayiro zona nhasi Samantha right reketiona kuti number 13 iri kuenda yakabatwa nani number 11 ine color block pots Priscilla Motsi number 0 nare dzinoti 0777 333 988 Priscilla Motsi reketiona kuti anoenda here nayo color block pots runhare rwacho harusi kuita nditika asi charamba tichitraya zvakare tapa number 10 number 11 anditika ane red rasta reactone rasta right regai rimbokaringwa aiwa zviri kuitika live muri Zimbabwe tiri pano patunje our course festive seas promotion 2021 Faith
Nonsenga, not Monsenga, Faith Nonsenga. Number 0 is not 0773 533 264. 0773 533 264. Reggaetonoti Jacques Mirazei Iguringa. Huyu ndiye awina 2 plate stove. Reggaetonwe Iriguringa Atagura 2 plate stove electric. Ka what plate ka ngoto kungoisa chikafu ngwadigidigi watopinda iribaya kata aiwa ticharamba tichimu try anditika azwanira 2 plates of anditika number tapa number 10 anzi ndakwanira one side amaya akabereka mwana anditika right aiwa tirikuya tondwari marasta tirikuya right 7-piece dinner Powell. Nakunoti number 10 achaitakura ndiani 7-piece dinner Powell. And the completely set yes and complete set yes. Seja jiri right diregetonoti ibenda nani Onai Gyrosi. Onai Gyros ayo toti makorokoto kori Onai Gyros ane number 0779 1276 780 0779 1276 780. Onai Gyros Iguringa rigatinza kuti Gyros tombata here. Number 10 iyoyo Iguringa aiwa zvirukuitika live muri Zimbabwe muswa 18 December 2021 tiri pano patunja amacourse end of year promotion yatikukwanisa tichipa mubayiro yakasiyana right. Haasi kupika foni aiwa ibhora mberi takusvika paflaski number 9 ine flaski ne sorry number 9 ine cooler box anditika number 9 right nisarudzira ice cream ngauye ka nyangori pabasa isuke tunja makosi tenge chingokupai nyanga dzacho right ndikona officer karinga mafia dues right dzikisa hako vapika right uyana kunoton right rigetionoti cooler box ndanani Machengo Molini number 0 zinoti 0773 413 000. aiwa cooler box yaenda kushamba regetinzi kuti tomkwasa mubata here iri kuringa aiwa taiti munhu anokwanisa kutenga zvinhu $10 wapinda mupromotion anditika tichiti zora nhasi ndo zuva re hallo ndimachengo molinere hallo tiri kufona tiri kwatunja makosi kubhindura kutunja makosi mawina cooler box nokwanisa kumhanya kunoitora here kumashops edu etunja makosi kuno kubhindura right. aiwa apindura zvake hanzi atinzwa hanzi asikunyanya kunzwanana nenyaya yenetwork tichamutraya kumubata aiwa azwanira mubayiro wecooler box right. Number 8 zviri kuitika live muri Zimbabwe right. Mablasen weton aiwa zviri kuitika live muri Zimbabwe tiri pano patunja makosi number 8
Rege tione kuti ndieni ari kuenda ne 4 piece. Lilian Ruvarashe Dzuda. Lilian Ruvarashe Dzuda wazwanira 5 piece pot. Number 0779 793 68 0779 Lilian Dzuda. Number 7 anzi mama wane bibi re-econet vazoti vaviri right vamwe vacho imbosarei imbomirei mchana mozononga kechitwa nditika aiwa ndina kuti muende mirei pasaidi mirei ipapo padhuze ipapo right. Number 7 Number 7, I want 2 plates gas stove. Betha Chihuahua. Okay. Betha Chimondoro. Number 0783 01512. Regeti munza kutombata here. Right, uri kupi Betha? Uri kutaurawo na ngoma yeusiku noku amatunje amakosi kwa tunje amakosi wawina 2 plate gas stove. Uri kupi? Manya utore mbairo wako pano patunje amakosi. Kurumiza Betha nditika ayo wazvanira 2 plate stove mhando yegasi. Right, tiregeti ende pa number 6. Ayo ave bibi vayo yaichuye mashi. Right. Number 6 yedu ine mbairo we gas tank. Asi gas tank iri rikuhinwa nemunhu ari pano. Tofirwa kudhara. Isati kwanisa kuridzorera mushopu kana rakanoda gas. Right, rege tiona kuti gas tank rinoenda kunani? Membere memory. Number 09 zinoti 079 640 330. Memory ari padhuze here? Right. Rege tiona ofisa vachikanya vachisanganisa. Zviri kuitika live muri Zimbabwe musi wa 18 December 2021. Right, rege tiona tiri kuenda kunani gas tank. Tikuda munhu ari pano. Shupikai Chigamba ari padhuze here? Yeton. Right, number 6 yedu. Right, wapika. Rege tiona kuti zvakamira sei? Rachel Chizanga aripo here? Kana aripo ngayo zotora mbairo wake gas tank. Apo. Right, aiwa ise. Tosanganisa vakuru nevadiki nditika. Don't worry. Right. Wapika. Vianako kunoto gas tank. Frenzina Murinyu. Frenzina Murinyu. Right, aiwa tisazo mfondera zvedu. Rekati mbobva pa number 6 ipapo tikonoti aisi kubatika nika. Number 5. Mbairo wedu uchi number 5. Right, mamani. Imhando yemapoto, imhando pamusoro-soro. 8 piece dolphin. Type yemapoto yachi. Inamba chiyo. Number 5. Alice Mafigo aripo here?
070748 Alice Lisa Machenje, the Lisa Machenje, the number 0771 820 998 0771 820 998. Right. 8 piece color block. In Monday mapoto bam soro zira. Simu zako selector, simu zako. Sekuru bap chao. Sekuru kabata phone white how. Sekuru kabata phone white. 188. Number 3 in a 15-piece dolphin set. Bridget Muchkavaviri. Bridget Muchkavaviri, number 0772 584 888. Right. Mbese ipasite mbaere wake. Takuchenda ku number 2. Selector. Number 2, wardrobe. Number 2, wardrobe. 2. Number 2. Right. Number 2. Number 2 yedu wardrobe. Dima ponga ere. Right faith. Number 2. Aida Musaidzi. Aida Musaidzi, number 2 wardrobe. Aida aripere Aida. Hapo. Right, tunongea rimwe. Right wewe. Wewe tuno. Right. Number 2 wardrobe. Chati. Josephine Govara. Josephine Gorala. Aripere. Number 0713 58. Right. Aiwa. Number 2 tatizo. Number 2 na number 1 ka. Tukuwinisa muna aripanditika. Tukuwinisa muna aripanditika. Right. Takuda mungu atipikiro zakare. Number 2. Don't worry, Marasta. Right. You will kill. Right. Tuona wote hapo. Wardrobe yetu kwenda kunani? Kwenda kuna Brenda Mavunga alipo ere. Kama sipo chachaya kanda basi number 2 kuna chuva. Kama tunje mwanzazire one. Number 2 what? Chachirimu wini wane munu aripano adidira. Right. Hanzi. Stella Zandia aripoere. Hapo. Right, kanda ipasi. Right. Zapata. Sumu za mambo twende, sumu za mambo mdenga, mama unotana.
chinuka right simu zako ngati yake right hands gedesi chimuti kati socharipo madziva aya anonyatsa kunyora zvakanaka zita rake risingatsa kuoneka right number 2 ndiani kuti mumwe gogotoyo yetoni number 2 wardrobe right gawatipyao avapika gogo hati target aripo ere hati target musika ndiye aenda ne number 2 makorokoto kauri hati target ndiye atakura wardrobe yedu naasanitika aenda ne makorokoto hati target ivema mupa menipa ndaikumbirauka menipa tikudata batatombo dropu yake pano target uya utore mbairo wako tatomirire wewe hati target simuza mkoma hard target murukunzi waseine mbairo utaona hard target murukunzi wasei ndikunzwa kufara nekuti ndakatotenga ndichiziva kuti ndikutenga kwatunja amakosi kunowinwa last year zvakamboitwa patop pangu ndiripo saka ndaingoziva kuti kutenga kwatunja wamakosi unotongovina zvakadaro maita sei kuti mugone kupinda mucompetition iyoyo ndainzi waiti ukatenga zvinhu zve$10 unokwanisa kupinda mucompetition ndakatotenga ma$10 akawanda nokuti ndogona kutongoenda nekitchen unity futi aiwa makorokoto tinotenda mashoko enyu matunje kuna mukoma hard target neniwo ndiri kufara namukoma hard target ikastoma yedu yemazuva ese vanogara vachitenga chaizvo ndatichitofunga kuti pamwe ndo vachatowina zvese nokuti vanogara vachingotenga vachingokanda varamba vachitenga nechikonzero chekutunja makosi ndo yakachipa yega tinotenda yaenda kuna hard target pano pamusika nditika aiwa tinoti makorokoto kwauri hard target ramba wakadaro ramba uchitenga kuzvitoro zvedu zvetunje aiwa tinokupa mbairo kupera kwegore kwega every year kupera kwegore tinopa mbairo pano yakasiyana right ndisingapedze nguva yangu muri yeZimbabwe regai ndichisvika ku first prize tataura isusu takati first prize first second nethird tiri kupa munhu ari panapa ari pasport anditika kana chiziva ko kuti iwo washedzerwa zita uri kumba utozoti wazviruza right regai tiende pa number 1 yedu mubairo wacho
kitchen unit iri paapple green. Muri kunatsa kutongoiona omega kuti aiwa imhando yepamusoro-soro, imhando yekuseri chaiyo unenge watopinda zvekureva kuti aiwa wakahwina uri bachura senisa mukoma yeusisoka yaikutorora mudzimai anditika ruvatani singapedze nguva angu rega nditsvage mumwe chete zvangu angauya angayozoti sarudziro number 1. Yes, reggaetonoti number 1 iri kuenda kunani? Stefani Musarurwa. Stefani Musarurwa aripo here? Stefani right. Reggaetonoti number 1 iri kuenda kunani? Erena Everena Waisoni. Everena Waisoni aripo here? Evelyn Waisoni aripo here? Ahapo. Waziruza right number 1 echeri kutorwana napa. Right. Reggaetonoti iri kuenda kunani? Anzi Edgas Tendai Bosha. Edgas Tendai Bosha. Aripo here padhuze? Right, aiwa waziruza right. Reggaeton kuti inotakurumira ipapani tikamira. Je m'appelle Chop Money. Kwenda kunani? Yusufu ani? Bonasi. Akanyoruka chomanje. Yusufu aripo? Takungona pakangonzi Yusufu chete. Aziruza. Chikoma Ruko Aris Rabana aripo here? Hapana. Right, saudzire kuti mumwe number 1 iri kuramba kuenda. Right. Bernadette Marangisi aripo here? Apo ndiwe munhu asi taitaura kuti musi wa18 munhu unofana kuhina mubayiro wako uri pano. Zvavharana. Right. Runyararo Nyamanzi aripere Runyararo Nyamanzi Diogo Simona. Hapana. Kanda zvakari pasi? Right. Amai vane t-shirt ye orange. Amai vane tikuda number 1.
kuraiza chidamba, kuraiza chidamba, kuraiza chidamba. Aripo ere, aripo ere. Right, aiwa. Mkoma zita ndiani? Hilton Mahombe. Mazvinzwa muri kupi kuti mawina how many liters? How many liters? 65 liters. Mazvinzwa muri kupi? Kumba kwenye ndokope? Progress. Makapinda sei mu competition iyi? Ndakauya ndakatenga zvinhu $50. Zvainzi kana watenga waita sei? Wobvaisa mubhaketi ranga riripo wonyera zita ramatiseza. Saka muri kunzwa sei nhasi uno nekuhwina 65 liter iyi? I don't know how to express my feeling because Adini? Saka toti kudii nemashopu sekwatunja anopa mubairo pachokwadi asinganyepere vanhu? what I can say is that these shops are the best. Honestly, because some people don't give their promises. But now I believe that some people, like Tunje, they can keep their promises. I thank you. Thank you so much. Mr. Tunje. Aiwa, ninondi kufara kana tiona makasitoma edu zvizasikidza zvatinenge tataura chivagamuchidza saizvozvi iwa nyaya achibva abvuma kuti aiwa zvaitika ndokutoitika kwanziko. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Uri kurangarira kuti wakatenga chipa $15 wakazokanda pa matiketi mubox? Honestly, I forgot because it was a long time ago. It was on probably August. Adini? So I forgot what I did. Adini, aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo. Thank you so much. Thank you. Patunje Amakosi kubhindura zviri kuitika live musi wa18 uno nhasi handitika tiri kupfuurira mberi pachine mubayiro risati waenda mubayiro wenumber 1. Live muZimbabwe musi wa 18 December 2021 tiri pano Patunje Amakosi. Patunje Amakosi end of year promotion. Izo togara tichista makore ese anditika patikangotanga ngozi Tunje Amakosi ichivhura mashops aene gore rega tinoita end of year promotion tichipa zvakare mubayiro yakawanda. Right. Number 1 aingangoenda katisina kumboitawo kaslogan kedu naimi wedu veMakosi takati Amakosi woye moti woye ndizvo ka Amakosi woye Amakosi woye paMakosi teta seiko tinowina Amakosi teta seiko mumwe munhu achazvanina mubayiro izvozvo slogan anditika manje so aiwa zviri kuitika live muZimbabwe musi wa 18 December 2021 tiri pano Patunje Amakosi. Right, tasvika panguva yekuti tinge tichitsvaga number 1 our first prize. Munhu achakwanisa mukoma mune shirt yeblue. Right, reggaeton ti number 1 yedu yaenda kunani? Laina Charakupa. Laina Charakupa aripo ere. Laina Charakupa. Laina aripo ere. Right, aiwa. Hakuna. Right, jani mungu zakare. Mata. Right, reggaeton ndinoti zvakamira sei? Tracy Mahushe aripo ere? Tracy Mahushe aende nekitchen unit yake. Tracy Mahushe hapana. Sadzira number 1 yedu. Sadzira number 1 yedu achaenda nekitchen unit. Anzi mkomana akapfeka mask yeblue. Mamaski aya wakamuntu kangokona akapfeka mask chete. Kutongokupa mukana wacho anditika first preference kuti atitsvagire number 1. Right. Trisha Rungango.
Trisha aripo ere? Trisha Rungango atore mbairo wake. Trisha Rungango aripo ere? Wara number 1 iri kuramba kuende. Okay, alright, imbosanze one. Right. Reggaeton not number 1 edini enda ere. Troti makorokoto kwa Faith Masenda. Faith Masenda number 1. Faith Masenda number 1. Azwanira Apple Green Kitchen Unity. Yes, I am. Makorokoto kwa Faith Masenda. Right, tangu kumbira kuti Faith Masenda apiwe kitchen unit yake. Pano pandine gas tank ndola satiraenda zvakare. Gas tank ndola satiraenda zvakare. Right. Zviri kuitika live muri Zimbabwe. Okay, alright, imbosanze one. Right. Reggaeton not number 1 edini enda ere. Troti makorokoto kwa Faith Masenda. Faith Masenda number 1. Faith Masenda number 1. Azwanira Apple Green Kitchen Unity. Yes, I am. Makorokoto kwa Faith Masenda. Right, tangu kumbira kuti Faith Masenda apiwe kitchen unit yake. Pano pandine gas tank ndola satiraenda zvakare. Gas tank ndola satiraenda zvakare. Right. Zviri kuitika live muri Zimbabwe. Ai mukatambire Ton. Makorokoto. Ai mukatambire Ton. Jive. Yes. Iwe. Simutsa. Bonasi. Waka maneni. My way. Makorokoto Faith Masenda. Kitchen units. First place yaenda na Faith Masenda makorokoto kauri. Sure. Zoro Shatanga. Mudenga
Regai chipana kwana mutiviti. Regai chipana kwana mutiviti. Makorokoto. Rekatiti makorokoto anodhani zviya wana mubayiro ari kufara pano pamatunja Makosi promotion. Zita ndiani? Faith Masendo. Uri kunzwa sei Faith? Kufara ndikuzwa kwekuchema nekufara. Wauya uchizviexpecta here? Ndasina tarisiro. Chii chawakatenga kuti uzopinda mucompetition iyi? Ndakatenga bhaketi nemapush nemapamps. Wapedza kutenga ndobva waita sei? Ndobva ndakaenda mubhaketi ndakanyora madetails afs. Saka nhasi wanga uchiziva here kuti ndomusi uri kuhwiniswa? Ndakaziva but ndangotege ndiende pamwe ndinohwinawo zvangoitawo seplan. Handiti? Saka ine pekuisa here kumba yanga iri kuerection unit? Spesi iripo yakakurisa. Kwakune imwe here kumba? Kwakusina. Saka ndiye Mwari chaiye ka? Mwari weyamatunja. Handitika? Aiwa tinotenda ndakachinzwa kuna amai tisati taenda kuna baba. Amai kitchen unit yabva yaenda kumunhukadzi. Munonzwa sei? Imurimi amai Tunje. Aiwa handibatikani ndinotaura kutisapota. Handitika? Auti vanongwararamo wakwanisa kuenda kuchikoro wakwanisa kudya wachikuita. Amen. Saka munoti kudi kune mamakastoma anga achidhauta? Ndinongoti vanhu ngavasadhauta vatunja Makosi vanowina. Ngavaya vachitenga vakazapinda promotion ngavasadhauta. Vanofanira kuuya vachihwina. Imi makambotanga nepushing tray uye atanga nekitchen unit. Pakamira sei apo? Auya ari kumberi. Handitika? Saka momudzidzisa kurongedza ka? Chakudzidzisa. Handiti? Saka mashoko enyu kwaari, mashoko enyu imimi hakuna ari kwaariye ekupedzisira. Mashoko angu? Ndinongoti namachisamukwenda tunja Makosi uchawina kuti kadarika izvozvi. Ndatenda. Imudze kuti makambohwina chii kumwe? Goi takambowina 5,000 zvatsirewo. Amen. Ndizvozvo zvofanira kubatana here. Thank you. Yes, ahwina mwanasikana kitchen unit yaenda. Asi taona wardrobe yanga ichiti rambei kuratidza kuti kuguma wardrobe kuwa vanhu vanenge vasati vakuda kupinda mairi. Asi kitchen unit yaenda zvisina kunetsa. Aiwa. Yes. Ini neniwo ndiri kunzwa kufara. Kana makastoma edu achiwanika achinohwina saizvo zvaita sisi vangu ava. Asi ndoda kukukurudzirai makastoma. Nekuti nguva nenguva kana tichitaura kuti kuhwinisa vanhu vazhinji vacho vanongoti Tunje anonyepa kubva gore rakapera. Vanhu vaingoti hazviitike. Mumwe munhu ukamuti chingonyorawo inge watenga $10. Anokutaura kuti kuna zvakadaro hazvihwinike ende hazviitike nemunhu mutema. Vanotarisira kuti mashopu mahombe ndo vanoita izvozvo. Aiwa isu tiri kutsika matsimba emashopu mahombe. Mukanzwa taa kuti tine chakati nepromotion. Ndosaka muchinzwa slogan yedu tichiti hatinyepere vanhu vakuru. Muri vanhu vakuru hatifanira kuti kunyeperai. Onai vamwe vatakura zvinhu makatarisa. Tiramba tichingokutendai vatengi vedu. Ndinokumbira kuti rambai muchitenga, muchititsigira nguva nenguva. Isu tichizodzokawo tichiita back to the community. Tichizokutendai aya ndiwo matendo. Nekuti kubva January achitanga muri kungotisapota. Kunosvika nhasi December mungotisapota. Hakusi kuchenjera kwedu setunja Makosi. Munombindura mune mashopu akawanda chaizvo anotengesa zvakafanana nezvatinotengesa. Wai imimi muchizochuza kutengera Tunje Makosi kureva kuti tinodada nekuvhaira nemi nguva nenguva. Dai Mwari venyu vakuitirai zvakanaka murambe makadaro tonamatirawo upenyu kuti rambe tichirarama tichifamba saizvozvi tese kudai. I thank you nechirungu. Muchidimbu ndezvipi zvinowanika mumashopu enyu ari pano uye mangani? Mashopu edu munombindura mune 3 kuharare kune 1. Saka tiri kutaura kuti zvese chaunofunga kuti mukicheni kana wapinda mukicheni unochiwana kwaTunje Makosi. Kubva chese cheplastic unochiwana, masofo, zvekupfeka mumakumbo, mahetsi, hatingazvipedze, zvakawandisa. Aiwa tinotenda. Amaiwo mashoko enyu ekupedzisira takananga nemashopu ese. Ndinongoda kutenda vagari vemubhindura nevamwe vari kunze kushamba madziva zvichienda kuperi. Ndinongoti rambai muchisapota Tunje Makosi kuti tikwanise kuchengetana. Muri kutichengetawo ndichikuchengetaiwo kupera kwegore. Saka ndinongoti murambai muchisapota Tunje Makosi kuti rambe tiendera mberi
tabe tichikupa iwo zvatinenge tawana zvishoma izvozvo unofanira ngogutsikana zvatinenge zvatakupai zvishoma zvatinazvo izvozvo ndatendawo tinotenda tikadzokera kuna baba titaurirei kuti mahampa aenda kune vanorarama neurema mangani. Mahamba aenda kune vanorarama neurema anosvika 40 asi nhamba yedu yatiri kuda kumita 183 ndo mazita atinawo vanorarama neurema. Saka kureva kuti mwedzi uri kutevera tikuzadzikidza mwedzi wacho uri kutevera tikubva tapedzisa dare ratikatanga. Saka isusu tinopedzesa zvatinenge takatanga asi hatisi kuzomirira ipapo. Vane zvimwewo zvavakaunza futi kune vamwe vakuda maucheya tikutovatengera maucheya. Chikonzero chinotipa kuti tiite izvozvo unoonawo challenge inenge ine mumwe wako haakwanise kunge achiita zvaunoita iwewe. Saka ineniwo ndofanira kunge ndichibatikana ndichizadzikidza asi kuvapa kwandiri kuita hazvirevi kuti ini zvakandiwandira. Ndinokutoziva kuti mukati umu vatorimo vamwe vari kuti ari kuzviita nemari straight kana zvamwe hazvisizvo. Mwari ndiye ari kuti ndizviite handisiri ini ndiri kuzviita. Kozoitawo vamwe vanobvunzawo futi mubvunzo kuti asi ari kupa vanhu kudai so dzake hama kumusha dziri kutambura adzipedza here. Aiwa ka idzodzi ndo dzimwe dzehama dzacho. Zvinhu nezvinhu zvine kwazvinotangira zvine kwazvinopera. Saka inini Mwari anditangira uku ndichizoenda kwacho kwamuri kufungidzira kuti ndo kwandinobatsira. Munhu wese ihama yako idzodzo ihama dzacho zvakare ende hama dzacho idzodzo ndo dzimwe dzedzimwe dziri kundichengeta munomubhindura dziri kundisapota. Nofunga ndichitanga kuuya munomubhindura ndaita zvekupisha chingoro vanhu vanozviziva. Ndichita zvekutengesa parodhi vanhu vakandichengeta kuti ndisvike pandiri panapa ndimi. Saka handifanira kunge ndichikurasisai handifanira kunge ndichikutsvinyirai. Ende ndinoda kuti patinotadzirana kutaura muromo unodya sauti inovava. Mundiregerere ipapo ifambidzane mune zvakanaka munoita pfudze. Saka ndiri kutaura kuti aiwa uyai mutenge kutunje amakosi maita henyu. Kwanditika asi anenge angogona chete ndingomushedzera ubva ndamupa kapu neplate simudza. Ndati anogona kutamba ndikumupa plate nekapu anditika. Iwe simudza. Shikila. Ndati anogona kutamba ndikumupa plate nemakapu anditika. Anogona kutamba ndikumupa maplate nemakapu. Waka. Ndati anogona kutamba ndiri kumupa makapu nemaplate anditika. Anogona kutamba ndiri kumupa mzeyo yandiri kutaura nezvayo. Right, simudza selekta, simudza. Wakomani.
ndio huyo huko. Yes, haya. Right. I was happy. Ntarura Chiwarange. Ntarura Chiwarange aripo ere? Ntarura Chiwarange aripo ere? Apana, next. Right. Pepeta ponono ngesani. Wanawadi kiseberek mashule. Rachambu ya mimi. Right. Pauti wenida kona ane manza uti angape upi gas tank. Anditika. Chatanga nambuya. That's excited. Right. Vapika. Vanonga. Right. We get to one out the gas tank ready to venda kunani? Abigail Zareva She. Abigail Aripere. Zafarana. Right. Mkomba kupika ye? Rega tuona gas tank kwenda kunani? Ndoza tileta isisu kupera kwa kuri rega. Pilikuno kuma centro pano patunja bakosi. Patient Chiwayari Pere. Zaramba. Right. Ambulance. Right. Tasarani gas tank refull loaded. Don't worry, get your noti. Mani manzera maivangwa. Olivia Mukundwa aripere. Zinge Zaramba. Next. Right, Amaini. Nduna Nzvirashe aripere. Zafarana. Let's get all out next. Stanley Mbasera aripere. Zafarana next. December 2000.
and 21. Broadcasting live from Tunja Makos, end of your promotion. Right. We get one to cast over Nan. Beta Chimondoro. Beta Chimondorari Pere. Beta Chimondorari Pere. Tompere, beta, tompere. Manjanza, Captain Rochisa. Right. Stanley Chigaranyika aripo ere? Aripo ere Stanley Chigaranyika? Zaro arowane ret. Right. Ari get chisels over humanity. Ma blessing makabata dama. Amen. Right. Mask up Zimbabwe. Mask up Zimbabwe. COVID-19 is there. Sanitize yourself. Maintain your social distance. Monovaccinate was right. Patience Mutemi. Aripere Patience Mutemi. Patience Mutemi. Aripere Patience. Casting Rukurambe. Right, tanditiga. Saka zvanzi na baba Tunje. Takuda kubvunza mubvunzo. Anenge abudirira kupindura mubvunzo iyoyo anditika. Ndiachanga negas tank full loaded anditika. Right. Yapi ngori yeZimbabwe muri kufara ere? Sezvazviri. Right, chachaya. Right, taona kuti gasi rakutonesa. Ngatifambire makala. Makalas nechishona ndika. Anditire green inozizerera kandi shisha. Takuda ruvara rwemeruni pachishona ronzi chimeruni. Right. Muto enyemba. Kwete. Kala yemeruni muchishona. Muto wenyemba wataurwa nawa inonzi pfumbu. Ipfumbu yoyei. Kureva kuti grey. Wagona. Vagona inonzi gwambe ropa kana kuti ropa rakadunduvira. Thank you. Right. Makorokoto amai. Masika pano nguva imi. Zvinoita Mwari. Saka ira rakamirira imi vataurirei zvaitika. Amai ava ndaona varamba vachingosimbirira ndikati vanenge vari kuziva zvavari kuti nguva yanga yapera. Asi chandoda kuvaudza ndechekuti gasi iri kai rakazara. Kungonobatidza. Handi manzvisa. Kungonobatidza kapakufamba paka musazonopinda pane moto handitika. Tinoti makorokoto kwamuri amai. Kana tati amakosi inowinisa uyai munowina. Saka imi muri kutiwo kudiko neamakosi. Ndotenda amakosi okuenda kandaita gasi. Gas tank kana kuti gas. Vaudze kuti rambo ranonoka kuenda asi vasika mai manje. Gasi iro rinofunga ratotinetsa kuti riende. Ivo vachangosvika kuri kuti ranga rakamirira ivo. Kumba kwangu nehuni magetsi ariko. Hanzi hakuna magetsi. Saka ndo maitirainda Mwari magetsi ndiwaya. Munogara kupi? Munombotenga here muamakosi mutunje.
makambotenga chi Ndambotenga maplate nedish. komucompetition makambopinda here Aiwa. mamusina next time uchapinda here handiti ka amai vawina gasi kamashoko enyu kuna amai handinongotenda nekusapota kwavanoita saka ndinongoti makorokoto makuru waona chinhu chinoita kuti mvura yetu mvura yakunaya saka maona chinhu chinokubatsira hakuna hunyu tinotenda hurune muridzo